Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mainge muri mugore ra2015 ndo apo pandakaromba, ende pandakaromba ipapo ndainge ndichitofungidzirawo kutoti ndakangwara, but yei Satani akandidzidzisa chidzidzo. Hakuna chaunodya chaSatani chemahara. Mukoma nashe zvakaitika ndezvekudai so ndainge ndaona kuti muno muSouth Africa yacho yainge yava kutopera. Ndikabva ndati pano ndoita sei, ndikati zano nderipi. Ndo pandakabva ndazosarudza kuti ndinge ndichifambawo mun'anga dzakasiyana siyana. Saka ndakafamba mun'anga dzakati one day dzemuno muSouth Africa. Ndainge ndisingadi kuenda kumusha because zvekumusha ndainge ndakanzwa kuti zvinodhura, apa zvine maprocesses akawanda. Ndokubva ndasarudza hangu kurombera muno muJoni. Saka ndakabva ndazotaura umwe mudhara uyo ainge achiti iye anogona zvekurombesa izvozvo, but akabva azozvitadza ndokubva azondipa shamwari yake. Ndakazoti ndaenda kune shamwari yacho avo vainge vachitonzi doctor but vari doctor kuhun'anga hwavo ihwohwo. Ndokubva vazoti ivo vainge vachida kundipa makore maviri ekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka chitunha. Mushure mekunge ndatsvaka chitunha ndaifanira kuti ndinge ndichizotora kg yenyama pachitunha ichocho ndobva ndazodya. Kudya kwandinenge ndaita nyama iyoyo ndokuzotanga kuitawo mari kwandainge ndichazoita. Zvino mukoma ndakabva ndazonzi kana ndikatadza kuwana chitunha chekuti ndinotora kg yenyama then mudzimai wangu ainge achazofa. Saka ipapo ndakazama, handidi kunyepa, already ndainge ndatorovera moyo wangu kudombo. Ndikabva ndatoti chero zvazvaita, but mukoma nashe ndakazama ndikatombosvika pakuita sekunge munhu ainge ava kupenga zvekuti ndaitotageta vanhu vandaitonzwa kuti uyu anoshanda kumochwari. Ndobva ndatotaura naye ndobva ndati ona Kasha, inini ndiri kukumbirawo kuti unge uchindiyamura. Munhu uya obva ati ndokuyamura nei? Ndobva ndati ndiri kuda at least kg yenyama. Kana ukakwanisa kundiwanirawo kg yenyama then kana ndikazoita mari ndinobva ndazokupa mari. Saka pandaizongotaura kuti nyama iyi yainge isiri nyama yemombe, but nyama iyoyo ndaifanira kuzotoitora pachitunha chinenge chiri mumochwari mavo. Munhu aibva atoramba obva atoti ndinokusungisa. Unoziva here kuti zvinhu izvi zvauri kundiudza zvinotosungisa. Saka 2 years mukoma dzakasvika pakupera ndichingotsvaka sekuru vaya ndakazoti ndadzokera kwavari. Hei mukoma, ndakabva ndatoudzwa kutoti sekuru ivavo vainge vakatendeuka. Ndakavamirira kuti vange vachibva kuDurban because kwavo kumusha kuKwaZulu Natal. Ndakasangana navo muno muJohannesburg. Ndakadikitira mukadzi wavo achindiudza kutoti kwavainge vakatoenda kuDurban vainge vakatoenda kumen's conference, but ndakabva ndazodzokera kulocation kwandainge ndichigara. Ndokubva ndazoti paya pandakanzwa kuti vainge vadzoka ndokubva ndazodzokera kwavari. Saka sekuru ava pandakazodzokera kwavari vakabva vatobuditsa bhaibheri ravo ndokubva vatonditi ndige ndichitogara pasi. Ndokubva tatogara paya vakatotanga kutondiparidzira. Ndikati no mani sekuru, izvi zvamuri kutondiudza, nyaya idzi dzamuri kutondiudza dzemubhaibheri dzitori nyambo kwandiri. Chandiunza pano sekuru munozviziva kuti imimi makandipa 2 years dzekurarama, mukanditi kana ndichida kuita mari pa2 years grace period iyi yamandipa ndiri kufanira kuti ndinge ndichitsvaka chitunha. Kana ndatsvaka chitunha ndiri kufanira kuti ndinge ndichizocheka 1 kg yenyama personally kubva pachitunha ipapo. Zvino ndakafamba ndikatsvaka avo vanoshanda mumochwari, vose vakandirambira vakati izvozvo zvinosungisa, hazvitendedzwi kuti munhu ange achicheka nyama kubva pachitunha. So ndakati ndataura navo mukoma, ivo vakabva vati nyaya dzandainge ndichivaudza kwavari dzainge dzatova nyambo, vainge vava kusakwanisa kudzipinda nyaya idzodzo. Vakanditi inini chandinokwanisa kukubatsira nacho ishoko raMwari. Ndokubva vanditi kunyange bhaibheri rangu iri ndinokwanisa kukupa. Ndakati ndabva pamba pavo hapana kana kumbotora 1 week mudzimai wangu ndokubva ashayika. Mudzimai wangu akangotemwa nenyoka, but ipapo pandakazoenda kumusha ndichinochema mudzimai wangu, vanhu vainge vachingoti chinotinetsa ndechekuti akangoti nyoka, but iye ndiye ega ainge achingoona nyoka yacho iyoyo. Ende hanzi mudzimai wangu
paakabvunzwa kuti nyoka yacho yakaita sei, kuitira kuti patinosvika kuchipatara tinge tichivaudza kuti warumwa nenyoka yakaita sei. But iye akati nyoka yacho yainge iine mamvere ende ainge asingakwanisi kunzwisisa kuti nyoka iyoyo yainge iri mhando yipi yenyoka. Mudzimai wangu akazofira ari mungoro vachienda naye kuchipatara. So ndo mafiro awo akaita mudzimai wangu. So makore akafamba until recently pandakazofirwa nemwana wangu. Mwana wangu zvekare iye hanzi akati ari kumombe akabva angotanga kungoridza mhere achiti nyoka nyoka, ndokubva ati ndarumwa nenyoka, but hakuna akakwanisa kuona nyoka iyoyo. Right now ndangosarwa nemwana 1 apa ndinogara ndichingonzwa maungira mavoices anenge achitaura neni nechizulu munzeve dzangu achindiudza kuti nguva yangu yekuti ndinge ndichifa yakwana, since inini ndakatadza kuwana chitunha chekuti ndaikwanisa kutora 1 kg yenyama ndikadya. Saka ndinongonzwa mavoices awo anenge achitaura neni munzeve dzangu achinditi nguva yako yakwana, nguva yako yekuti unge uchifa yakwana. Ndava kutoita sekunge munhu ava kupenga. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Yei, tell me what will you do? Woti uri muprocess yekuromba obva wazodzokera kumba kweng'anga iya inenge ichikurombesa yobva yatokudza kuti nezuro chaiye ndakatotendeuka, zvinhu zvangu zvose ndakazvirasa zvandaishandisa mumatare angu. Unoita sei unoita sei? Hanzi ndakadikitira pandakaudzwa kuti hanzi sekuru vakatoenda kumen's conference kuchechi kwacho ikoko kwavainge vava kuenda. Zvino hanzi ndinonzwa mavoices anotaura neni achindiudza kuti nguva yako yekufa yakwana. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo. Ndauyawo nenyaya yangu, ndinotodawo rubatsiro kubva kumadzimai mazhinji. Nyaya yangu yakamira yakadai. I was informed too, ndainge ndava kutoziva zvekutorara nevanhurume, asi vabereki vangu vainge vasingatombozvizivi sezvakataurwa nemukadzi uya wekuti kana munhu agara ava kutoziva vanhukadzi unenge wava kugona kunyepa. Ndainyepa mhani zvekutoti vabereki vangu vainge vasingatombozvizivi kuti dzimwe nguva ndaitombopinza zvikomba zvangu ndotorara usiku hwose nechikomba, kunyange ipapo pandainge ndiri form 2. So ndakazoti one day ndiri kuchikoro ndakabva ndazongodona, but ndainge ndatova nezvimwedzi zvakati one day ndichingonzwa kungopera simba uye kubleeda kusikarudzi kwangu. Sa because of my age ndaingofungidzira kuti maybe ndiri kuenda kumaperiod rusingaperi. Saka ndakati ndiri kuchikoro ndakangonzwa kupera simba ndokubva ndadonha, ende vabereki vangu ndo vakabva vazoshedzwa, ndokubva vazohaya motikari, ndokubva ndazoendeswa kuchipatara. Mukomanashe ndakati ndaendeswa kuchipatara, pandakazomuka ndo pandakabva ndazoona kuti ndainge ndakaiswa madrip. So mukoma, mushure mekunge ndaitwa operation ndo pandakabva ndazogara muhospital kwe2 days, but manesi vaitoti kana vakauya kwandiri vachindibvunza mibvunzo like pane pauri kunzwa pain here, semunhu ainge akajairira kutaura nhema, even though ndaitonzwa rimwe zipain ndaingoramba ndichingotonyepa ndichitongoti ndava bo ini ndava bo, ndichingofaitira kuti ndinge ndichibuditswa muchipatara. So ndakazoti ndabuditswa muchipatara ndakangoramba ndichingoenderera mberi ndichiita madhiri angu ndichisangana nevarume pabonde, but I don't know if ndakakasikira kusangana but I don't know if ndakazokasira kusangana nevarume pabonde because ndakangoti ndaregedza kubleeda ndo pandakabva ndatotanga kutorara neumwe murume uyo ainge achitondipa pressure. Saka akanditi ndinoda kukupa mari, but mukoma, mushure mekunge ndaita bonde nemurume uyu ndakabva ndatanga kunzwa imwe pain, ndaita sekunge munhu ainge achichekwa chekwa mudumbu make. Then nekuzokurawo ndakazoti ndabva pamba ndo pandakabva ndazoenda kuclinic ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichinzwa mudumbu mangu all the time zichiita sekunge munhu anonzwa maperiod cramps. Saka ndakabva ndazotarirwa ndikabva ndazonzi chibereko changu ndicho chainge chiine problem, chainge chichida kusukwa. So after ndabva mukusukwa chibereko ndo pandakabva ndazosangana neumwe murume uyo wandagara naye, inini naye tatova ne 8 years
kubva zvatakaroorana but hapana chiri kufamba, mwana chaiye hapana. Manje murume ava kunetsa nenyaya yemwana, kunyange hama dzake chaidzo dzinongogara dzichingotaura nezvangu. Ndini ndatova topic mumusha mavo. Izvi zvose zvinokonzereswa nekuti ndakavanzira murume wangu kuti ndakamborwara ende ndikatoudzwa kutoti chibereko changu chainge chiine tsvina. Saka iye murume wangu ari kunditi ndikuda kuti iwewe unge uchindizvarira, ende anogara achingondipopotera ende anotoronga nehama dzake kuti ari kuda kuroora zvake umwe mukadzi tuone wacho asingaiti mwana, because ndakambomutuka ndikamuti pamwe iwewe ndiwe usingaiti mwana, please help me. Ndogara ndamuudza here kana kuti ndomirira mukadzi wacho iyeye ouyawo ndione kana akabata nhumbu? Ndava kutya. Ndikadzimwe pfungwa dzinonditi iwewe chitongogara wafamba murume asati awana umwe munhu, then mukufamba kwako wobva watogara wagadzira murume wako kuti asazokwanisa kuzvarisa just to prove a point. Saka vedare ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Avo vanokwanisa kundibatsira nemaherbal treatments, please ndibatsireiwo, even though ndava nemakore akati one day ndichipiwa mimwe mishonga yekuti ndinototya kutoti ichandikuvadza, because ndinoti ndikapfekera mimwe mishonga yandinofamba ndichipiwa mudzin'anga dzakasiyana siyana ndinotonzwa kutoti kusikarudzi kwangu uku kunotombozvimba kuchirwadza. But vavariro yangu ndeyei? Vavariro yangu ndeye kuti dai ndakwanisawo kupa murume wangu mwana. Murume wangu ndinomuda, handizivewo kuti kana kuri kunzi ndikamugadzira kuti angozvara neni chete, kana akada kuzvara neumwe mukadzi angoita masperms anenge akaita mvura mvura zvekuti haakwanise kuzomitisa mukadzi uyo waanenge achisika naye bonde. Ndiyowo idea yangu yandiinayo, because pandiri chaipo pandimire pakaoma. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndafunga kungoti murume wangu ndinge ndichingomusiya achiwana umwe mukadzi, but asati awana toda kugara ndamugadzira iye, so that kunyange akazobuda kunze uku angofunga kuti ndiye ane problem. Naizviriko here izvozvo? Zvekare hanzi kune avo vanoziva maherbs, please ndibatsireiwo ndikwanise kuitawo mwana. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ane makore 19 years ekuberekwa. I have never been married, but mukoma I have this strong desire. Handizivewo kuti vedare renyu vachati kudii about me. Vanoda kujajai, but this is what I want to be in life. Kune vamwe vanodawo kuita mapasta, vamwe chaivo vanotoda kutoita mahure. I think kuti we all choose what we want to become in life. Saka inini shungu dzangu ndedzekuti ndinonzwa kungoda kuti dai ndava a porn star. Yes, this is the truth that I am telling you. Kubva ndichitoriwo musikana wechidiki ndaitongova neshungu idzodzo dzekuti dai ndakwanisa kuva a porn star, ende ndaitova nenguva dzekutoti ndaitoenda paGoogle ndobva ndatotanga kutotsvaka like maagents awo vanotsvaka vasikana vanenge vachida kuacta mavideos iwawo ebonde. Saka unfortunately vazhinji vacho vandakataura navo vainge vachiti iwewe kwauri uri kure, because vazhinji vacho ndeve kuAmerica. Saka vainge vachiti havakwanise kuti vange vachindiprocessera mavisas angu ekuti ndinge ndichiuya kuUSA. Shungu dzangu ndedzekuti inini ndinotodawo kutoti nerimwe zuva ndinge ndichizotoactawo iwawawo mavideos ebonde, and I feel munyama dzangu kutoti chipo chaicho chipo I feel kuti nditori nacho. Nanhasi uno ndinongogara ndichingoresearcha, ndichingogoogle, ndichitsvaka maagents, vanhu avo vanokwanisa kuzondihooka up nemadirectors avo vanoshuta mamovies eporn iwawo. Ndo shungu dzangu dzekuti dai nerimwe zuva ndikazova a star. I want to become a star. I feel it in my blood. That is all that I dream about.
That is all that I think about. And didi like izvi zvekungo likisa ma videos, this is not what I want to do. Ndinoda kuita zvinhu zvekuti zvinenge zviri professional, something that is standard, because I want to create my own brand. I want to become the first Zim woman to ever feature on a porn movie. Ndinokumbira kuti mundiposterewo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzira ichibva kune mwanasikana uyo. Naimizvo zvakangoma zvovedwe, hanzi ndafunga kuti ndinge ndichiacta mavideos iwawo ebonde. Ndinotodawo kutomiririra nyika yangu yeZimbabwe. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri teacher, ndinoticha pane imwe primary school, but please musataura uye musazoshare ma numbers angu with anyone. Musataura zvekare munyika mandiri. Mukomanashi, inini ndakajoiniswawo izvi zvekuroya nagogo vangu. Ivo gogo vangu vainge vari muroyi, saka pavakazonofa ndakabva ndazodanwa nevamwe vasawira wavo. This was pavainge vachirwara kana kutaura vainge vava kusagona kutaura. Asi chakandichamisa ndechekuti ndakati ndabva kumba, I knew very well kuti gogo vainge vachirwara kana kutaura vainge vava kusatogona kana kuona, but ndichinosvika kumba kwavasawira wavo vainge kuri usiku, ndakatochamisika ndichitonzwa ivo gogo vangu vachitotaura vachitoseka vatori mukitchen pamba ipapo. Ndokubva ndapinda ndikabva ndatoona kutoti gogo vangu vainge vatorimo mukitchen imomo. Ende chakandivhundutsa ndechekuti gogo vangu ndakatovaona at that time vainge vasisiri like chembere sezvavainge vava, but vainge vakatoita chisikana chechidiki. At that time vakatonditi izvezvi makore angu adzoka kusvika pamakore avo acho avainge vachiti ndo pavakajoiniswawo zvekuroya. Neniwo vakanditi nezera rako iri rawava, iwewo pauchazonziwo wava kunofa, then makore ako ekurarama anobva azodzoswa kumashure. Saka mukoma gogo vangu vakabva vazondigamuchidza izvo zvavakandipa, zvavakanditi izvi ndo zvauchange uchizoshandisa muzukuru wangu pakuroya. Saka ndakabva ndazozvigamuchira zvinhu zviya ndokubva ndazodzokera nazvo kumba. Vakangonditi chingozvitakura chete, apa zvainge zvichirema sei, but ndakabva ndawana simba rekuzvitakura zvinhu izvozvo. Ndakazoti ndava kunopinda pachivanze, zvinhu zviya zvandainge ndakatakura zvakabva zvazvinyangarika. Ndikabva ndanzwa voice ragogo vangu vachindiudza kuti ndatoenda ini muzukuru, ndaenda, zvinhu zvako zvichange zviri muhozi, pose paunenge uchizvida zvinenge zvirimo. Mushure mekunge waroorwa uri kufanira kuti unge uchizoya kuzozvitora, then wobva wazoenda wobva wazonozviisa mumusha umo macho maunenge waroorwa imomo. Saka ndakazoti pandainge ndakura, pandakazotizira, ndakangonorara kumba kwemukomana wangu only one day, then ndokubva ndatokumbira mari ndikabva ndadzoka kumusha ndikabva ndakolekta zvinhu zvangu. Zvinhu izvozvo iye hatombozvizivi kuti pamba tinazvo, ndigere nazvo zvinhu izvozvo. Saka mukoma ndiyo confession yangu. Uye zvekare zvimwe zvandakazotanga kuita ndezvekuti ndakabva ndazopiwa task yekuti pagore roga roga ndaifanira kuti ndinge ndichijoinisa vana vanokwanira kusvika ivo 12, but mukoma nekufambawo kwemakore ndakabva ndazotanga kuti ndinge ndichijoinisa even more vana. Saka ndine vana vakati one day vandakajoinisa Satanism. Kana ndichikwanisa kunyatsokuverenga kana ndichiri kunyatsokurangarira, vana vandakajoinisa Satanism vanosvika kuma 144. I don't know why that specific number, but ndivo vana vandinorangarira ivavo kuti ndakajoinisa vana muzvinhu izvi zvekuroyi vanokwana ivo kuita 144. Hey, zvakangoma hazvo vedwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvakangoma hazvo vedwe. Hanzi sofa ndajoinisa vana vanokwana ivo kuita 144. Yo. Strange things do happen in this world.